Notice of a meeting. Tine urombo nekunonoka kukuudzai nezvemeeting yedu. I had intended to make some comments on the Supreme Court decision behind me. Ndaida kuisa macomments pane decision yakaitwa yeSupreme Court iri pamashure pangu iyi. At the beginning of this week's Vespers class. Kutanga kweVespers class yevhiki rino. But we agreed that it would be better to just have a meeting about it. Asi takatenderana kuti zvinenge zviri nani kungoita meeting yazvo. Considering that we haven't formally given a movement position on the rights and wrongs of abortion. Nyanye tichiona kuti hatisati tapa position yemovement maererano nemarights eabortion. So thank you for joining us. Saka maita basa nekukumbana nesu. If you kneel with me, we will begin with a prayer. Mukapfugama neni tichatanga nemunamato. Dear Lord, Mwari, we see events fulfilling. tinoona maevents achizadzikiswa. It doesn't make them easier. Hazvimaiti kuti ange ari nyore. The fact they shouldn't be a surprise. Izvi hazvifani kuti katyamadza. I pray that you will help us. Ndonamata kuti mutibetsere. See the seriousness of the times we are in. Kuti tione hudzamu hwenguva yatikurarama. See the extent and seriousness of misogyny. Tione extent nehudzamu hwemisogyny. That the humor and lightness with which these subjects are treated. Kubatwa zinyeke kunoitwa masubjects iwaya. Will come to an end. Kuti kuchapera. And the gravity of the wickedness of sexism. Kudzika kwakaita kuipa kwesexism. Will dawn on your people. Kuti kuonekwe nevanhu venyu. In this movement. Mumovement ino. In the church. Mukereke. And in the world. Nemunyika. We pray this in Jesus' name. Izvi tonamata muzita raJesu. Amen. Amen. This is a standalone presentation. Iyi presentation yakazvimiririra. There are many details and arguments I will not be going into. Pane madetails akawanda nemaarguments andisingiri kuzotaura nezvawo. For a few reasons, but partly because this is a standalone presentation. Pane mareasons akati wandei asi imwe yacho inyaya yekuti ipresentation 1 yakazvimiririra. So some of the things I say may not be satisfying to everyone. Saka zvimwe zvinhu zvandichataura zvinogona kunge zvichiita kuti vamwe vasagutsikana. But I hope that the point can still be clearly seen. Asi ndinovimba kuti point yacho ichaonekwa zvakajeka. To give a little bit of important background. Kupa background ishoma iri important. In 2018, we taught the following. Muna 2018 takadzidzisa zvinotevera. There are two external streams of information. Kune nzizi mbiri dze-information kunze. That are preparing people to either accept or oppose the Sunday law. Dziri kugadzirira vanhu kuti vange vachigamuchira kana kuti vachipikisa Sunday law. In December of 2018, we labored that point through reform lines. December 2018 takashanda nepoint iyoyi kuburikidza nemareform line. We said that before the Sunday law, Takati isusu Sunday law isati yasvika. The plowing and watering of the world Kurimwa nekudiridzwa kwenyika is done by external information. Kunoitwa neinformation yekunze. God's people only come in to harvest. Vanhu vaMwari vanongozouya chete vakukohwa.
So prior to the Sunday law, saka tisati tasvika pasunday law, it is an external sources of information ma-external source information about the Sunday law issues maererano nenyaya dzesunday law that prepare the world for harvest. dzinogadzirira nyika kuti ikwanise kukohwewa. In 2019, Muna 2019 we said this Sunday law takataura tikati sunday law iyoyi centers on the issue of gender equality. inotenderera panyaya dzegender equality. The term for gender equality is feminism. Izwi rimwe regender equality ndiro feminism. This is not a Sabbath issue. Haizi nyaya yesabata. And understanding this Kunzwisisa izvi showed us just how unprepared Adventism is kwakatiratidza kuti masabata haana kugadzirira zvakanyanya for the final crisis. kucrisis iyi yekupedzisira. Because on this, nekuti apa Adventism stands with Protestantism, masabata anomira nemaprotestants, which stands with Catholicism. avowo vanomira nemacatholics. And you might imagine that's not a good crowd to be with at the Sunday law. Unobva waona iwo kuti harisi boka rakanaka kunge uri mariri pasunday law. But Adventism's rejection of prophecy put them in that place. Asi kuramba kunoita masabata prophecy ndo kunovaisa paposition iyoyo. We went to the Eden to Eden model. Takaenda kumodel yeEden kusvika Eden to show how gender inequality began in Eden kuratidza kuti gender inequality yakatanga muEden and had to be dealt with prior to returning to Eden. Uye yaifana kushandwa nayo tisati tadzokera kuEden. In 2020, muna 2020, again expanding on our understanding of the Sunday law, tichiwedzera kunzwisisa kwedu kweSunday law, we said that there was an out of balance focus on the executive branch. takati paine kunyanya kutarisisa kweexecutive branch kwanga kusisina kubalansa. We went to Great Controversy 442.1. Takaenda kuGreat Controversy, page 442, paragraph 1. To see Ellen White warn us of the legislative and judicial. Tikaona Ellen White achiti pama warning legislative ne judicial. And I wanted to put special focus on the judicial branch. Toda kuisa focus iri special ku judicial branch. Just that on the board alone. Se zviri paboard zvega izvi shows us just how dangerous Adventism's position is. Zvinotiratidza kuti Adventism position yainotora iri dangerous zvakadii. When you consider how they stand today with those two branches of government. Tikatarisa isusu kuti vakamira papi nemabranch maviri aya ehurumende. The speaking of the nation, kutaura kwenyika, when it shows itself as a beast, painozviratidza sechikara, come through the legislative and judicial. Kunouya kuburikidza nelegislative nejudicial. That is where it evidences its dragon nature. Ndipapo inoratidzira kuti iri dragon mukuumbwa kwayo. And pays homage to the papacy. Uye inonamata papacy. 2021.
2021. I wasn't teaching anything new, handaidzidzisa zvinhu zvitsva, but I put a stamp on radical feminism. asi ndakaisa chidhindo paradical feminism. That when you look through the eyes of prophecy, Kuti ukatarisa neziso reprofesi, but not just prophecy because the world has to see it too, asi kwete profesi chete nekuti nyika inofanirawo kuzviona izvi. gender equality has only come, Gender equality yakangouya chete, it can only arrive uye inogona kungosvika chete through the principles of radical feminism. kuburikidza nemaprinciples eradical feminism. And we showed the splits through feminism Takaratidza kupatsana kurimo mufeminism, partly formed by the attacks on feminism. zvimwe zvacho zvakagadzirwa nekuatakwa kunoitwa feminism. When we discussed the breakdown of feminism, Patakatarisa kutsemurwa nepakati kwakaita feminism uku, we discussed the waves. takataura mawaves ariko. First wave, the right to vote. Wave yekutanga, right yekuvhota, Mostly centered on that right to vote. yakanyanya kutenderera paraiti yekuvhota iyoyi. But emancipation did not arrive with the right to vote. Asi emancipation haina kuuya kuburikidza neraiti yekuvhota iyi. More women are enslaved in the home than they are directly by the government. Madzimai akawanda vatori nhapwa mudzimba than zvavari munhapwa kuhurumende. So a second wave rose up in the 1960s. Saka kunana 1960 second wave yakasumuka. I won't draw it, but in the 1960s, around 1968 and 69, Handichazvidrowi, asi kunana 1960, kunana 1968 and 1969. the second wave of feminism began. Wave yechipiri yefeminism yakatanga. And these waves that brought the most success Aya mawaves akaunza kubudirira kwakanyanyowanda were built on what is termed today as a radical feminist position. akanga akavakwa kune zvatakudaidza nhasi tichiti radical feminist position. Now, there are many differences of opinion, Kune kusiyana kwemaopinion kwakawanda, many different tenets of radical feminism. mafeminism akasiyana-siyana akawanda. I'm not particularly interested in any of it. Handisi interested mune akasiyana-siyana What aya we kwete. need from radical feminism is the two building block principles. Chatinoda kuradical feminism ndizvo zvinhu zviviri zvinovaka mabuilding principles. Those two principles alone, line them up with our prophetic message, Maprinciples maviri aya oga tikamananganisa neprophetic message yedu, they are first, kune chekutanga, the personal is political. personal is political. Second, Chechipiri, sexism is the deepest, sexism ndiyo yakadzikadzika, the worst, yakadzikisisa, ndiyo iri worse, the oldest, ndiyo yekare kare, the most fundamental ndiyo iri pamongo, form of discrimination today. ndiyo iri fundamental panyaya dzediscrimination muzuva ranhasi. If people follow just those two tenets, dei vanhu vaingotevera matenets maviri aya, they would have no problem now vaisazova nedambudziko nhasi sorting through external information. kunge vachizosota information yekunze iyi. Second wave feminism began with protests. Feminism yechipiri yakatanga nemaprotests Against beauty pageants,
maprotest akanga ari against ma-beauty pageants, which they referred to as a cattle parade. avakadaidzaiwo vachiti iparedhi yemombe. Because second wave feminism found voice amid so many other social movements, it was easily marginalized and viewed as less pressing. Nekuti second wave feminism yakawana voice yayo yakabva yamarginalizwa ikatariswa senge isina kunyanya kukosha. A dangerous issue when you consider it is the singular Sunday law. Yakanzi i-dangerous issue kana uchitarisa senge ndiyo nyaya yesunday law iri yoga. I want to discuss Ndoda inini a kuti history that runs through the first wave nhoroondo inopfuura nepa-first wave and set up the second wave. ichizotitangira wave yechipiri. There's two women, Pane madzimai maviri, Margaret Sanger Margaret Sanger. She was born in 1879 Akazvarwa mugore ra1879 and she passed away in 1966. akazofa mugore ra1966. Margaret Sanger was an American birth control activist, sex educator, writer, and nurse. Sanger popularized the term birth control, opened the first birth control clinic in the United States, and established organizations that evolved into what is called today Planned Parenthood. Margaret Sanger ndewe kuamerica aishanda kubirth control kubva muna1879 kusvika 1966 aidzidzisa vanhu zvesex education. Sanger ndiye These two women are known as the mothers of the birth control pill. madzimai aya maviri vanozivikanwa sekuti vana mai vebirth control. It was her work that established today's Planned Parenthood. Ibasa rake rakaita mudzi wePlanned Parenthood yanhasi. Margaret Sanger, whose mother had been through 18 pregnancies in 22 years and died at age 50 of tuberculosis and cervical cancer. In 1913, Sanger worked in New York's Lower East Side, often with poor women who were suffering due to frequent childbirth and self-induced abortions. Margaret Sanger avo mai vake vakanga vasafa nemapregnancies 28. Akashanda chaizvo neveabortion nemakliniki eabortion achibetsera vanhu kuamerica sezvaverengwa. So she watches the experience of her mother. Anoona experience inoitwa namai vake. 18 pregnancies, 22 years. Mapregnancies 18 kwete 28. Paine makore 22. Dead at 50. Then in 1913, she's working among poor women. 1913 vanenge vachishanda pakati pemadzimai marombo who were suffering and dying. vanga vari kutambura uye vari kufa. After one particular tragic medical case, Sanger wrote, I threw my nursing bag in the corner and announced that I would never take another case until I had made it possible for working women in America to have the knowledge to control birth. Kwapera tragic case imwe chete, Sanger akanyora achiti ndakakandira bhegi rangu rehunesi kure ndikataura inini kuti handichazofi zvakare ndashanda neimwe case kusvikira zvagonekwa kuti kushandira madzimai maAmerica kuti vange vachiziva nyaya dzebirth control. The second woman, the second mother of the birth control pill, mudzimai wechipiri, mai vechipiri vebirth control, is Catherine McCormick. Anonzi Catherine McCormick. 1875 to 1967.
1875 kusvikira 1967. She was a suffragist, philanthropist, Akanga ari suffragist, ari philanthropist, and after her husband's death, heir to a substantial part of the McCormick family fortune. mushure mekunge murume wake afa akanga ari wepati yakanyanya She yemhuri also yake. worked hard, Akashanda zvakare nesimba, but she brought the other thing that Sanger needed, asi akazounza imwe point yaidiwa naSanger, money. mari. The movement towards birth control started around 1914. Movement yezvebirth control yakatanga kunana 1914. These who are described as political radicals Ava vandataura semapolitical radical saw the hardship that childbirth brought, vakaona kuoma kwakaunzwa nenyaya dzekuzvara, as well as self-induced abortions, zvakare nekusvodzesa nhumbu kwakanga kuchiitwa nevanhu particularly to vari vega, low-income women, nyanye kune vadzimai vakanga vasina mari. and they fought. Ivo vaviri ava vakarwa. In 1916, Sanger opened the first birth control clinic in the United States. 1916 Sanger akavhura birth control clinic yekutanga muamerica. This isn't abortion. Hazvisi zveabortion. This is trying to help women to not get pregnant in the first place. Kuzama kubatsira madzimai kuti vasatombobatira nhumbu kutanga kwazvo zvose. Just for that, she was immediately shut down by police. Naizvozvo akabva avharirwa kunze nemapurisa. And jailed for 30 days. Akaiswa mujeri kwemazuva 30. But then something happened that changed the government's mind on education. Kune chakazoitika chakachinja pfungwa dzehurumende panyaya dzeeducation. American soldiers started returning from World War I. Mauto eAmerica akatanga kudzoka kubva kuWorld War I. With sexually transmitted diseases. Nemadisease anowanikwa pabonde. All of a sudden, men were suffering. Varume vakatanga kutambura zvikuru. For the very first time, Kekutanga, the government found it appropriate to talk about sexual health. hurumende yakazviona zvakafanira kuti vataure nezve-sexual health. So, the suffering of 18 pregnancies in 22 years Saka kutambura nenhumbu 18 kumakore 22 never interested the government. Hazvaimbobata-bata vehurumende. But soldiers returning with gonorrhea Asi masoja vaidzoka nezvirwere zvakaita kunge gonorrhea changed the government's mind. zvakachinja pfungwa yehurumende. And however the sexist the motivation, Motivation yavo kunyange yaiva the sexist government zvakadaro, lightening up conversations around these topics hurumende ichitombotenderawo maconversation akatendera panyaya idzi. created an environment where these radical women could work. Vakagadzira environment apo madzimai ava vaiva radical vaikwanisa kushanda. With less danger of harassment and arrest. Nedambudziko rishoma pakuharaswa nekusungwa. So of course there were others involved. Zvakwanga kuine vamwe vakanga vari involved. But through the 1920s, these women worked together. Asi kuburikidza munana 1920 madzimai akashanda ese. McCormick was wealthy. McCormick akanga aine mari. Some items for birth control were illegal in the United States, but legal in Europe.
Zvimwe zvinhu zvaidikanwa kubirth control zvakanga zvisingabvumidzwi muAmerica asi zvaibvumidzwa kuEurope. So being good at foreign languages, achigona kutaura ndimi dzekunze idzi, she would travel to Europe, aifamba achienda kuEurope, put on a French or a German accent and language, otaura neaccent nendimi yechiGerman kana yechiFrench, and pretend to be a French or a German biologist, scientist. onyepedzera kunge ari biologist kana scientist wechiFrench kana wechiGerman, and order bulk birth control equipment to her home in Europe. obva aorder mabirth control akawanda zvikuru kuunza kumba kwake She'd then have them sewn into the linings of garments, aibva amasonerera mumipendero yehembe dzake, and trip after trip she smuggled them past US customs. kufamba kwese kwaaita matrip ese akamasmagula kuuya nawo muAmerica For impoverished women in the United States. kuitira madzimai emuAmerica vakanga vari varombo vaya. Forget the term. I think it's a tool a woman would put in her body. Ndakanganwa izwi racho asi ndofunga kuti chinhu icho mudzimai anogona She kuisa muviri smuggled just wake. 1,000 of those, over 1,000 of those Akasmagula placed sewn into garments. aikwana kuita 1,000 akanga akasonererwa muhembe dzake. But over her life, she donated $2 million. Asi muupenyu hwake hwese akadhoneta mari aikwana kuita 2 million. 20 million by today's dollars. Tikaihwerengedza nhasi inokwana kuita 20 million. To develop the first oral contraceptive. Akazviita kuti vadevelope contraceptive yekutanga inoitwa yekumwiwa. That funded Sanger's work to create an oral contraceptive. Izvi ndo zvakapa mari kune basa raSanger manje kuti agadzire contraceptive yaikwanisa kumwiwa sepirids. This is well before IUDs. I'm not sure when IUDs started. MaIUD anga asati atombotanga, handinyatsiziva kuti akatanga rini. It's called the diaphragm. Inonzi diaphragm. I knew it had a common name. Ndaiziva kuti ine zita rinozivikanwa. Diaphragm, form of birth control. Diaphragm iya inoshandiswa kudzivirira mimba. It's a silicone cup that a woman would insert into her vagina. Chikapu chesilicone chekuti unopfekera kuvagina yako semudzimai. Kind of like a woman's reverse condom to stop the sperm going further. Chakada kufanana nekunge condom yemudzimai kuti umise masperms kuti asaramba achipinda mukati. These silicone cups were illegal in the United States. Silicone cup akanga asingatenderwi kuAmerica. Margaret Sanger and Catherine McCormick, the mothers of the pill, had insisted that female control of contraception was nothing less than a precondition of the emancipation of women. Margaret Sanger na Catherine McCormick, vana mai veya inonzi the pill, vakaramba vachiinsista kuti kuramba tichikontrola madzimai panyaya dzecontraception zvakanga Emancipation emancipation had not yet come. Emancipation yakanga isati yauya. If birth control was a precondition, kana birth control yakanga iri precondition, emancipation did not arrive with first wave feminism. Emancipation haina kusvika newave yekutanga yefeminism.
Most oppression and slavery is home-based. Oppression yakawanda neslavery yakawanda zvinowanikwa kudzimba. However legislated it is by the government. Kunyange zvichilegislatwa zvakadii nehurumende. Part of what they were fighting were Comstock laws. Zvimwe zvavairwisa ainzi maComstock laws. These are laws named after Anthony Comstock. Aya mitemo iyi yakadaidzwa kumashure kwaAnthony Comstock. In the 1870s, Nana 1870. Anthony Comstock became very offended and upset about vice. Anthony Comstock akabva atsamwa nekutsamwiswa nenyaya yevice. Sexually immoral material. Nezvinhu zvainzi imaterial yezviri sexually Books, immoral. letters, sex toys. Mabhuku, tsamba, matoys anoshandiswa pabonde. And through his efforts, Kuburikidza nemaefforts ake, laws began to be put in place over some decades, mitemo yakatanga kuiswa shoma nezvishoma makore achipindana. both through the federal government and various state governments, Kuburikidza nemafederal government nemastate governments akasiyana siyana. making forms of vice illegal. Vachitora mamwe mafomu evice yavaitaura kuti zvinge zvisingatendedzwi To pamutemo. give some examples, Pamwe mienzaniso of what these laws did. yezvakaitwa nemitemo iyi. Again, we're not yet talking abortion, we're talking contraception. Hatisati tatombosvika kuabortion, tichiri kutotaura nyaya dzecontraception. How to not get pregnant in the first place. Kuti usatombosvika pakubatira pamuviri. Tools for contraception. Such as the diaphragm that we mentioned. Zvinoda contraception yakaita kunge diaphragm yatataura nezvayo. They didn't have condoms yet. Vakanga vasati vane makondom. Were made illegal. Izvi zvakanzi hazvichatenderwi pamutemo. Selling or sharing items to aid in contraception. Tengesa zvinhu zvinobetsera kuti usabatira pamuviri. Was punishable by up to 5 years of hard labor. Zvaikwanisa kuti upiwe punishment inosvika ku5 years uchishanda zvakasimba. 23 states made it a crime to publish or advertise contraceptive information. Mastates 23 akazviita kuti ive crime kupublisha kana kutengesa zvinhu zvinoenderana nezvinodzivirira pamuviri. 11 states made it a crime to have in one's possession any instruction for contraception. Mastates 11 akaita kuti ive crime kuti ukawanikwa nechinhu chine instruction inodzivirira pamuviri unenge uine mhosva. You couldn't even tell a woman how to not get pregnant. Waisatombobvumidzwa kuudza mudzimai kuti unodzivirira sei pamuviri. 14 states made it a crime to tell anyone where or how contraceptive knowledge may be acquired. Mastates 14 akaita kuti zvisungise kuti usatomboudza vanhu unotowanikwa information iyoyo yezvekudzivirira pamuviri. 6 states prohibit the offer to assist in any method whatever which would lead to knowledge by which contraception might be accomplished. Mastates 6 akarambidza kuti vanhu vasatombooffer kubetsera nemethod ipi zvayo inobatsira kuti vanhu vazive nezvecontraception kuti inowanikwa sei. Through the first half of the 20th century, Hafu yekutanga ye20th century,
most of those laws were ruled unconstitutional. Mitemo iyi yakanzi haienderani neconstitution. But these are the laws that were imprisoning, torturing some of these women. Ndiyo mitemo yaisa madzimai aya mujeri ichivatocha nekuvatambudza. Arrested, imprisoned, force-fed, tortured. Vakasungwa, vakaiswa mumajeri, vakamanikidzirwa kudya, vachitambudzwa zvakanyanya. For handing out material to women Nenyaya yekuti vakanga vachipa madzimai material, teaching them how to not get pregnant. vachivadzidzisa kuti musaita pamuviri munofanira kuita sei. Most of these laws were one by one ended. Mitemo iyi mizhinji yacho yakamiswa one by one, yakarambidzwa. Some of them, though, were still within the state laws. Mimwe mitemo yacho asi yakasaririra iri muma-state laws. Some of them still existed in Connecticut. Mimwe yacho yanga ichiri kuwanikwa kuConnecticut. And those few remaining laws in Connecticut were challenged in 1965. Mitemo imwe yanga yasarira kuConnecticut yakachallenjwa mugore ra1965. In Supreme Court case Griswold versus Connecticut. MuSupreme Court case ya Griswold versus Connecticut. So if you want to know some of the things that Clarence Thomas is coming for. Saka namuda kuziva zvimwe zvinhu zviri kuvingwa naClarence Thomas. That court case of Griswold versus Connecticut, which he mentioned, Court case ya Griswold versus Connecticut yaakataura nezvayo, grew out of the Comstock laws, yakakura kuburikidza nemuma-Comstock laws ayo, which prohibited even the education on contraception. airambidza education maererano necontraception. That these women who bridged both first into second wave feminism Kuti madzimai aya vakabatanidza wave yekutanga neyechipiri dzefeminism suffered so much for. vakatamburira zvakanyanya pamusoro pazvo. Now, they died just before second wave feminism really took off. Vakafa second wave feminism isati yanyatsotanga. But they did the work that made second wave feminism or emancipation possible. Asi vakaita basa iro rakakwanisa kuti second wave feminism kana kuti emancipation zvive possible. I mention all of this Ndinotaura zvese izvi because in the Supreme Court's decision to the ending of Roe v. Wade, nekuti mudecision yeSupreme Court yekumisa Roe v. Wade, those who were dissenting to that decision avo vaipikisa decision iyoyo made the following enlightening statement. vakataura mastatements akativhura meso anotevera. Most obviously, the right to terminate a pregnancy arose straight out of the right to purchase and use contraception. Zviri pachena kuti right yekubvisa pamuviri yakasumuka kubva zviri straight munyaya dzekuti dzeright yekutenga nekushandisa macontraception. Zvakarukana. Because as wonderful as their work was, nekuti kubatana kwazvazvakaita it has its failings. Kufadza kwazvaiita zvakanga zvine mafailure. It doesn't always work. Hazviwanzoshanda nguva dzese. So when it doesn't always work, pazvinoramba kushanda nguva dzese, there has always been a plan B. Kwakawanikwa kuine plan B nguva dzese. As Sanger well knew, when she worked in the Lower East Side. Aiziva paakasinga zvaaiziva With paaishanda. women who felt they had little choice.
nemadzimai vainzwa kunge vane machoices mashoma-shoma who had been conducting their own abortions. vakanga vari kuzvibetsera kubvisa pamuviri vari vega. Contraception is plan A. Contraception ndiyo plan A. When for whatever reason plan A fails, panotadza plan A nemhaka ipi zvayo, emancipation demands a plan B. Emancipation inodemanda plan B. When we come to discussing abortion, patinouya panyaya dzekutaura nezve abortion, half my time is already gone. hafu yenguva yangu yatopfuura. I haven't started talking about abortion. Asi handatombotanga kutaura nezveabortion. The difficulty is chinozooma ndechinotevera. most arguments are based in emotion. Maarguments akawanda anowanikwa achibhesa mumaemotions. Philosophical, often but not always religious-based emotion. Maemotions anowanzorerekera kumafilosophy, but zvisina kunyanya kuve religious. When I say sanctity of life, pandinoti sanctity I'm yeupenyu, talking like a Catholic. ndakutaura sekucatholic. It's a nice phrase. Kutaura kwakanaka. What does it mean? Zvinorevei? We have women in this movement Tine madzimai movement ino who, when they have gone to the Adventist church apo vakamboenda kuchechi for yemasabata premarital counseling, kuti vapiwe counseling vasati vawanana, they have been told, vakaudzwa ivo, you will give your husband oral sex, kuti uchapa murume wako oral sex, and when you do, you will swallow the sperm paunodaro unobva wamedza sperm yake because it's holy. nekuti itsvene. You could say that's Adventist, Waigona kutaura kuti izvi ndezvemasabata, it's Protestant, ingaiva protestant, it's quite distinctly Catholic. zviri ndezvechikatholiki chaizvo chaizvo. In the holiness they ascribe to sperm, utsvene hwavanopa kumasperms, it's thousands of years old. zvaane makore mathousands zviriko. It's straight out of Aristotle's playbook. Zvakabva mubhuku raAristotle. About holy sperm Achitaura nezveutsvene hwemasperms and women as a pot of dirt. uye achiti madzimai vanongoita semavhu kana madhaka. Which is why for the last year Ndo mhaka kwegore rapfuura iri I've been increasingly arguing that these are cultural arguments. ndaiwedzera kuramba ndichitaura kuti aya maarguments ane maererano neculture, Embedded in culture, zvakadzika midzi muculture, expressed as religion. zvobva zvataurwa senge ndezvechitendero. We could argue about when life begins, Togona kuita argument yekuti upenyu hunombotanga papiko, when cells that are alive and other cells that are alive mamwe macells mapenyu nemamwe macells anenge ari mapenyu zvakare make more cells that are alive. anotaka kugadzira mamwe macells mapenyu. At what point in that early construction of a shell Ndepapi panguva iyo patinenge tichigadzira chishell, does it have human rights superseding that of a woman? pachinozova nemahuman rights ayo akapfuura ayo emudzimai akachitakura. I could argue about organ donation. Ndogona kuagiwa nenhau dzekudoneta If you have a kwemaorgans. kidney Kana uine kidney yeyo and a child needs a match, mwana achinida match yacho, and one of your organs is a match, imwe yeorgan yako ichimecha,
can they strap you down and take your organs without your consent? Vanogona here kukurarisa pasi votora organ yako usina consent nazvo. Even if that child dies without an organ transplant? Kunyange mwana iye akafa asina transplant yeorgan. Your body cannot be taken without your consent. Muviri wako haugoni kutorwa usina consent nazvo. In every other situation and issue, Mune masituations ese zvawo nemaissues api, universal human rights recognizes the autonomy of the body. mauniversal human rights anorecognize masimba pamusoro pemuviri, But not here. Because it's wrapped in religion, asi kwete apa nekuti zvakaputirwa muchitendero, embedded in culture, zvobva zvadzika midzi muculture, and highly emotional. zvobva zvaveswa moto nemaemotions. When the Catholic Church argues about the sanctity of life, VemaCatholic pavanoita nharo nezveutsvene hweupenyu, they're not fundamentally arguing for or against abortion. havasi kuita argument vachiti tiri kutenderana neabortion here kana kuti kupikisana nayo. What their fundamental argument is Argument yavo iri pamudzi pazvo zvose centers on the rights and the role of a woman in society and in the family. inotenderera pamarights uye maroles emudzimai mumhuri uye munharaunda yaagere. Because this right Nekuda kwekuti right iyi has always centered on a woman's role in society and the family. yakanga ichingova yakatenderera parole yemudzimai musociety uye mumhuri. That is what contraception, Ndo izvo contraception, bedrock of emancipation, iyo iri pahwaro hweemancipation, was always about. ndo zvayakanga ingori We could maererano spend nazvo. presentation after presentation Tinogona kupedza mapresentation nemapresentation arguing with many reasons. tichiita nharo nemareasons akawanda. We could argue like many do Tinogona kuita nharo sezvinoita vazhinji. What about cases of rape or incest? Ko nyaya dzekurepwa kana kuti dzeincest, Or when the woman's life is at stake? kana kuti upenyu hwemudzimai huri padanger. I want to argue that that is a wrong direction to confront this issue. Ndoda kutaura kuti iyi direction iri wrong yekuconfronta maissues aya. The right to an abortion, Right kuabortion, to turn to plan B when plan A doesn't work, kuenda kuplan B kana plan A yaramba kushanda, whether it didn't work because the pill failed, kuti yakaramba kushanda here nekuti periods rakaramba kushanda, or she was raped, kana kuti akarepwa here, or she was 17 and hadn't had proper sex education, kana kuti aiva nemakore 17 haana kunyatsokudzidziswa maererano nezvenhau dzepabonde, or she got drunk and forgot to take it. kana kuti akamwa akadhakwa akakangamwa kutora periods riya. Is fundamentally not the point. Haisiriyo point yacho iri pamudzi. Why it failed is not the point. Kuti zvakafoira nemhaka yei The haisiriyo right to point abortion yacho. Right kuabortion is based on simple, basic, economic and social equality. inowanikwa pamaeconomic nemasocial equality ari simple ari basic. The right at its root is economic. Right yacho pamudzi wacho iri economic. In studies they have done, Mastudies avakaita, half of the women seeking abortion
half yemadzimai vaitsvaga abortion live below the poverty level. vakanga vari pasi pelevel yepoverty. 3/4 struggle to pay for food. 3/4 yavo vaitatarika kubhadhara kuti vatenge chikafu, Housing and transportation. kuti vange vaine dzimba uye vaine transport. For those who were denied an abortion, Kunavo vakarambidzwa abortion, they traced their economic trajectory after being denied an abortion. vakatresa economic trajectory yavo after abortion. About 4 times more likely to be below that poverty line and descending. Unogona kutoita 4 times likely kunge uri pelaini iroro uchitoramba uchidzika kuzasi. More than 1/4 of women seeking an abortion Vakawanda kupfuura kota vemadzimai vaitsvaka abortion were living in a household as the only adult vaigara mumba varivo munhu mukuru ega and mumba were iyomo. already supporting children. Vakanga vatori nevana vavaitosapota nechekare. This has always been a bedrock of emancipation. Uyu ndo hwakanga hungoriwo hwaro hweemancipation, Centered on the economic and social equality of women. zvakatenderera paeconomic nesocial yemadzimai. I want to list just a few cases. Ndoda kutaura macases mashoma shoma. Griswold versus Connecticut. Griswold versus Connecticut Struck down a Comstock law yakadhiridza Comstock law that had made it illegal for a married couple to access contraception. yakanga yazvirambidza pamutemo kuti couple yakaroorana inge iine Just 8 years contraception. later, Makore 8 anotevera, Roe v. Wade legalized abortion. Roe v. Wade yakalegalize abortion. Roe v. Wade was first challenged in 1992. Roe v. Wade yakatanga kuchallenjwa muna 1992 in the case Planned Parenthood versus Casey. munyaya yaPlanned Parenthood versus Casey. Planned Parenthood, the work of Margaret Sanger. Planned Parenthood, basa raMargaret Sanger. Now in her lifetime, she didn't support abortion. Muupenyu hwake Margaret akanga asingasapoti I don't abortion. really care. Handina hangu basa nazvo. Whatever her mind was or was not ready for. Pfungwa dzake dzakanga dzisina kugadzirira izvo zvinhu She izvi. started the work. Asi ndiye akatanga basa racho. Roe versus Wade was challenged in 1992 by Planned Parenthood versus Casey. Roe versus Wade yakachallenjwa muna 1992 naPlanned Parenthood versus Casey. They upheld Roe versus Wade, Ava vaisumudzira pamusoro Roe versus Wade. but they changed one important thing. Asi vakachinja chinhu chimwe chete chakanga chakakosha. Under Roe v. Wade, Pazasi paRoe v. Wade, a woman had to sign a document mudzimai aifanira kusaina document confirming that she had given her husband notice achikonfirma kuti akanga apa notice kumurume wake that she wanted an abortion, would have an abortion. kuti anoda abortion uye achaita abortion iyi. They recognized in this case that it gave the husband too much power. Vakazviongorora vakaona mukesi iyi kuti zvaizopa masimba akawandisa kumunhurume uyu. To stop her, to hurt her, Kumumisa nekumukuvadza, was her kumurwadzisa. decision. Yakanga iri decision yemukadzi. These are the 2 Supreme Court cases Aya maSupreme Court cases aya ari maviri
that this last week's case overthrew. Ndiwo akapidigurwa Supreme Court last week case ya Dobbs versus Jackson. Griswold versus Connecticut. Griswold versus Connecticut. Contraception. Inyaya contraception. These two abortion. Ayar maviri inyaya abortion. There's Lawrence versus Texas. Pane inoitwa Lawrence versus Texas. Where as late as 1998. Apo tatosvika kuna 1998. 2 men were arrested for sex and charged with sodomy. Marume vaviri vakasungwa vakabatwa nemhosva yesodomy. This overturned sodomy laws. Izvi zvakapidigura masodomy laws. And then we all know from the studies of last year Toziva tose kubva kumastudies atakaita gore rapfuura over Obergefell versus Hodges. Nyaya yaObergefell versus Hodges. 2015 gay marriage. 2015 michato wemagay. All of these cases had a similar underwriting argument. Macases ese aya aiva neargument yakada kufanana pazasi pawo ese. Which Clarence Thomas at least used as an excuse to attack all of them. Iyo yakashandiswa naClarence Thomas kuataka ese pamwe chete. But it is this fundamental bedrock of emancipation that they've dismantled. Asi ndiwo hwaro hweemancipation uyu hwavakaputsira pasi. So I want to ask, how did we get here? Saka ndaida kubvunza kuti takambosvika seiko apa? How did we get to 2022? Takasvika sei pana 2022? And see these precedents dismantled. Tikaona izvi zvinhu zvakanga zviriko kare zvichiputsirwa On the pasi. day that the decision was announced, Musi uyo wakaitwa decision iyi. the New York Times sent a reporter to the Supreme Courthouse, the courthouse. The New York Times vakatumira reporter wavo kuSupreme Court. You would think to interview the protesters. Waitofunga iwo kuti achanga achiinterviewa maprotesters. You can listen to some of that on their podcast, The Daily. Unogona kuteerera pane podcast yavo The Daily zvimwe zvacho. But the reporter finds protests. Asi anoripota uyu anowana maprotests. But more than that, a celebration. Asi pamusoro pazvo zvose unotowana vachipemberera. She interviewed a 24-year-old Latina woman. Akaita interview kune mumwe mudzimai wechilatino ane makore 24. Who had flown in from California. Akanga atoita kutouya nendege achibva kuCalifornia. She says, Akataura achiti, we were expecting the decision to come down, and it did come down, and we are very happy with the decision. So I didn't want to be involved at the beginning because I'm not a conservative. So I was like, how could I go with a bunch of Republicans, white dudes? I don't feel comfortable doing that. But I realized it was much more than that. It's made up of women. It's made up of people of color. It's made up of atheists, LGBTQ, Democrats. There's Democrats for life. It's the pro-life community. taitarisira kuti decision iyi idhiritswe uye yatodhiritswa nhasi. Tafara zvikuru. Asi inini pekutanga ndakanga ndisingadi kuinvolva zvakanyanya nekuti ndaizviti ini handisi conservative. Ndakati ndingafambidzana seiko nemaRepublicans kana kuti varume vechichena handinzwi ndiri comfortable. Asi ndakazorealize kuti izvi zvakanga zvakatokura kupfuura izvozvo.
zvakanga zvakaumbwa nemadzimai makanga maisanganisirawo vanhu I can already veskin color see the yakasiyana lazy siyana, reporting. LGBTQ, ma-atheists nema-democrats, ma-democrats for life, ma-pro-life community. The lazy left-wing reporting. Ndinototanga kutoona reporting ine usimbi yeve left wing. Cowardly. Vaine kutya mukati. Talking about old white Christian men. Vachitaura nezve varume vechikuru. Let's burst that bubble. Ngatiputitsei bubble iroro. She went to a second woman. Akaenda kumudzimai wechipiri. The woman is shaking, her voice breaking. Mudzimai aitoita kubvunda, izwi rake richitsemuka tsemuka. She is herself a mother. Iye pachake ndimai. But she had come down there to protest. Asi angauya uku kuti azoita maprotests. And she says, how naive was I? Anototi ndandisingatozivi shuwa. I came down here and I saw a celebration. Ndauya kuno ndikawana vanhu vari kupembera chaizvo. I hope people have read the last 2 New York Times articles. Ndinovimba kuti vanhu vakaverenga maNew York Times articles maviri akapfuura. The future isn't female anymore. Kumberi uku hakusiri kwemadzimai. And feminism made a Faustian bargain with celebrity culture. Feminism yakaitwa bargain neFaustian. That broke down vakatsemura nepakati. That explained the complete lack of will. Vachitsanangura kushayikwa kwechido kana chidokwa-dokwa. For today's generations to fight for gender equality. Kwegeneration yanhasi mukurwira gender equality. Social media and Hollywood has romanticized misogyny. Social media kusanganisira veHollywood vakaita kuti misogyny inge iri romantic. To a similar extent. Ku extent yakafanana. As Gone with the Wind romanticized slavery. Sekupepereswa nemhepo vakaita romanticize nhau dzeslavery. And people blind to the reality of misogyny. Vanhu vakapofomara ku reality yemisogyny. Swallowed it. Vakabva vaimedza. Kelsey Hazard formed the secular pro-life organization. Kubva kuorganization yesecular pro-life. She says, I am an atheist, a 29-year-old woman, well-educated at secular institutions. I lean liberal on many issues, including same-sex marriage and climate change. I am also a dedicated pro-life activist working to make abortion unthinkable. The abortion industry would have you believe that people like me do not exist. They would have you believe that pro-life movements is almost exclusively old white men with a few pearl-clutching church ladies thrown in. This characterization is insulting to both young and old. Uyu Kelsey ane makore 29 anoti ndiri muatheist, ndiri mudzimai akadzidza chaizvo kumasecular institution, ndiri liberal kune maissues akawanda kusanganisira same-sex marriage neclimate change. Ndiri dedicated zvakare kune vanoti pro-life, maactivists vaya vanoshanda kuti abortion ibviswe isatombofungwa nezvayo. Abortion industry inoda kuti vanhu vafunge kuti vanhu vanoisapota vakaita sesu hatiko. Vanoda kuti vanhu vafunge kuti vanhu vanoisapota vanhu vanosapota zve-pro-life vanhu vechikuru vaya varume In the United States, it frequently finds its expression through religion. KuAmerica inoramba ichiwana expression yayo kuburikidza nereligion. But when covering gay marriage, patinozokava gay marriage, we discussed the mindset of Aristotle quite extensively.
Takataura pfungwa dzaAristotle zvakanyanya chaizvo. And the holy sperm idea is embedded in culture, not religion. Nyaya yekuti sperm riri holy yakanga yakarukirirwa muculture kwete mureligion. We've discussed modern atheism. Takataura nezveatheism yechimanje manje. We could discuss the alt-right, Taigona kudiscussa alt-right, which, unlike all the conservative movements before it, iyo yakasiyana nemaconservative movement akawanda akanga ari kumashure kwayo, embeds its misogyny in secular atheistic thinking. iyo inobva yadzika mudzi masajoni yayo kune kufunga kuri secular, kuri atheistic, kusina chitendero mukati. The alt-right holds to the tenet of biological differences, The alt-right vanobatirira kune zvekuti pane misiyano pakuzvarwa kwedu, which is an evolutionary-based philosophy. iyi inova philosophy yakadzika midzi kune zveevolution. It does not originate its misogyny with biblical teaching. Haitangi misajoni yayo nekudzidziso dzebhaibheri. When you look at the causes of this latest ruling, Paunozotarisa honzero dzemutongo uyu wakaitwa we manje can manje, talk about old white men, tinogona kutaura nezveharahwa dzachembera dzachena musoro but dzechichena. this ruling took Kavanaugh, Asi mutongo uyu paiva naKavanaugh, Amy Coney Barrett, Amy Coney Barrett and Clarence Thomas. naClarence Thomas. That should tell us something Izvi zvinotofanira kutiudza chimwe chinhu. before we put all of that on old white Christian men. Tisati tazvinamira zvese izvi kune harahwa dzechichena dzechikristu. Look at the split through the Supreme Court and it'll tell you something about misogyny. Tarisai kutsemurwa nepakati kweSupreme Court. Kunongotiudza zvine chekuita nezvemisajoni And where it's found. uye kuti inowanikwa kupi. When I wanted to talk about this originally, Pekutanga pandaida kutaura nezvenyaya iyi, on the day this ruling came down, musi wakadhiriswa ruling iyi, I've cared very little about the right wing. handasina basa zvakanyanya neve-right wing. Breaking down how they did this, Kutsemura nepakati tichiona kuti ongorora kuti vakazvifambisa sei kusvika how they pakuita planned izvi, this. vakazviplana sei. My issue is with the left wing. Nyaya yangu iri kuleft wing. And over the last week, Kuvhiki rapfuura iri, all I've heard from the left wing, chega chandakangonzwa kubva kune ve-left wing, if I can say bluntly, kana ndichizvitaura pachena, are pathetic arguments from sore losers. maarguments anonzwisa tsitsi kubva kune vanorasikirwa nemweya, Like Vespers, sezvakaita Vespers. my anger is directed at the left wing, not the right wing. Engo yangu yakanangana neve-left wing kwete ve-right wing. What did we expect the Republican Party to do? Taitarisira kuti Republican Party iite seiko. What did we expect Mitch McConnell to do? Taitarisira kuti Mitch McConnell aite sei. So I have no surprise, no emotion. Handina kushamisika, handina ma-emotions nezvazvo. I see a reform line in the following way. Ndinoona reform line nenzira inotevera. We could say that there are 4 successive Sunday laws. Tinogona kuti kune maSunday law 4 akaterekedzana. 2014, 19, 21, and the Sunday law. 2014, 2019, 2021 I've neSunday since law. taught that these are periods. Ndakatombotaura kare nchiti aya ma-periods enguva.
Even that, I don't think shows it so well. Kunyange izvozvo handifungi kuti zvinozviratidza zvakanaka chaizvo. For me, it's like periods of intensity Kwandiri zvinoita kunge maperiods with eintensity a whole lot of other intensity nemamwe maintensities mamwe akawanda chaizvo anenge aripo. and growing intensity. Intensity yacho ichiwedzera kukura chaizvo. 14, 2014, 19, 2019, 21, 2021 Sunday law. uye Sunday law. We're between here and here. Tiri pakati peapa neapa. We, on the 144,000 line, don't have waymarks here. Isu palaini rema144,000 hatina mawaymark pakati apa. But it's escalating. Asi zviri kuwedzera. 2014 is easiest to see as a period of time. 2014 ndo iri nyore chaizvo kuona seperiod yenguva. 2014 crashing down. 2014 ichicrasha down In pop culture, in the Republican branch. mupop culture muRepublican branch. But it's also Asi zvakare the time of the end for the world. ndiyo time of the end yenyika. So I want us to remember 2014 as two things. Saka ndinoda kuti tirangarire 2014 sezvinhu zviviri. The first or the beginning of gender-based law, Sunday laws. Kutanga kwema-gender-based Sunday laws. The beginning of the formalized attack on women's rights. Kutanga kwekuatakwa kuri formalized kwema-rights emadzimai. And LGBT rights. Uye ma-rights e-LGBT. For the world, Kunyika. like our 1989, Se-1989 yedu. that is when they were meant to wake up Ndipo apo vakanga vakasungirwa kuti vamuke. and see they were in a crisis. Voona ivo kuti vari mudambudziko. I'll repeat that. Ndichadzokorodza zvakare. For the world, Kunyika. by December 2014, Panosvika December 2014, their prophets, their media, maprofita avo, media yavo, remember two streams, rangarirai nzizi mbiri, should have been telling them vaifanira kunge vachivaudza it's the time of the end. Yave nguva yekupedzisira. Democracy is crumbling. Democracy iri kuputsika. And gendered rights are at the center of that struggle. Ma-gendered rights ari pakati pekutambura uku. December 2014. December 2014. Time magazine publishes an article Time magazine yakapublisha article titled 2014. yakanga ine musoro nyaya yokuti 2014 This may have been the best year for women since the dawn of time. ndiyo yaigona kunge iriyo best year yemadzimai kutanga kwenguva. Kubva kutanga How's that kwenguva. for telling the Nethinims it's the time of the end? Iyi yakadii pakuudza maNethinims kuti ndiyo time of the end. The author of that article Munyori wearticle iyoyi wrote another article this week. akanyora zvakare article vhiki rino. She's looking back and saying, what was I thinking? Anotarisa mumashure achiti indaimbofungeiko apa. Her 2014 essay started, 2014 essay yake yakatanga ichiti since the dinosaurs roamed, since the pyramids were built, since the locomotive was invented, there has never been a better year for women than 2014.
kubva pakafamba madinosaur pasi, kubva pakavakwa mapyramids, kubva pakagadzirwa motokari, hapasati pambova negore rakanaka chaizvo se-2014 She kumadzimai. says, I listed reasons that seemed important at the time but look superficial in retrospect. Anoti ndakalista mareasons aiita kunge akakosha chaizvo asi taakuzotarisa anga ari superficial. The success of Frozen, Kubudirira kweFrozen, an animated movie of an empowered, skinny, beautiful woman, movie yema-animation aya yemudzimai akaonda anenge akanaka anenge apiwa masimba. a handful of new women CEOs, Mamwe ma-CEO vechidzimai and mashoma-shoma, Beyoncé dancing in front of the word feminist at MTV's Video Music Awards. naBeyonce achitamba pamberi peizwi rekuti feminist pamberi peMTV pamamusic awards avo. The first Sunday law, Sunday law yekutanga, the time of the end for the world. nguva yekupedzisira kunyika. She continues her introspection. Anoramba achiendera mberi nenyaya yekuzvitarisa basa rake mukati. While online feminists interrogated celebrities about whether they called themselves feminists and what empowered them most, conservatives were amassing the raw power to pass trigger laws in 13 states. While progressive non-profits threw galas celebrating female inspiration, brands spent millions on body-positive ad campaigns, and celebrities partnered with NGOs to promote women's empowerment, the state and local organisations fighting to protect reproductive rights got too little funding and attention. Apo mafeminists vaiinterrogata macelebrity kuti vanozvidaidzirei kuti mafeminists. Vari conservative vakawana masimba akanyanya akatanga malaws ku13 mastates kuAmerica. Apo ma-non-profits vaiita magala avo vachicelebrata feminism neinspiration. Mabrands akawanda akaspenda mamiliyoni vachigadzira mabrands ekuti vanhu vaone mabodies avo ari positive. Apo ma-NGO vaipromota women empowerment nyika nema-local While the organization left tallied the vairwira number of women ma-reproductive rights nominated for Oscars and which top-grossing ashina movies kuwana passed the attention. Bechdel test, savvy Republican operatives were carefully building a pipeline of conservative judges with immaculate resumes in anticipation of future Supreme Court vacancies. Apo ve-left vaitaura nezvemadzimai vakanominatwa kuma-Oscars nema-movies akanga ari gross akaipisisa zvakadaro. Ma-Republican vaioperata zviri careful mukuvaka pipeline yema-conservative judges nema-CV avo akanga ari immaculate vachitarisira future yeSupreme Court. 2014, the year I dubbed the best ever for women, was also the year in which Republicans won the Senate, putting McConnell in position to block Obama's nomination of Merrick Garland to the High Court. But overall, the fall of Roe signifies that liberal feminists were outmaneuvered. By focusing on empowerment and losing sight of the nuts and bolts of political mechanics, they failed to recognise what McConnell and his allies have known all along. Only power is power. 2014 ini ndakatidaidza hangu ndichiti best year yemadzimai kubva rini narini. VeRepublican vakahwina Senate apo Mitch McConnell akabloka Obama kuisa jaji wake ainzi Merrick Garland kuHigh Court. Asi overall Roe kubidigirwa kwayo kunotiratidza kuti ma-liberal feminists vakakundikana nekufokasa ku-empowerment nekuluza side Only power is power. ma-nuts and bolts ema-political mechanics. Vakatadza Some kuona kuti call this McConnell thinking girl boss feminism. neshamwari dzake
pesa apa vaikaongorora vakaona kuti simba rega ndiro simba. Others tie it to white feminism. Vamwe vanozvisungirira kune white feminism. Others would be wrong. Vamwe vanenge vari wrong. Too easy an escape tactic. Escape tactic iri easy zvakadaro. It's as much on the shoulders of Beyoncé Tinogona kuzviisa pamapendekete aBeyoncé. and Chimamanda Ngozi Adichie. Kusanganisira Chimamanda Ngozi Adichie. Both of whom are liberal feminists. Avo vaviri vari ma-liberal feminists. Chimamanda inspiring Beyoncé's music and performance. Chimamanda achiinspire music yaBeyoncé nekuperforma kwaakazoita. That supposedly made 2014 the best year for women. Izvi ndo zvinonzi ndo zvakaita 2014 kuti inge yakanaka chaizvo kumadzimai. Many in the left are asking. Vazhinji ku-left vari kubvunza. 61% of Americans polled. 61% yema-Americans vakavhota. Some form of right to an abortion. Imwe form kana kuti right kuti madzimai vange vainayo ku-abortion. About 37. Vanokwana kuita 37%. To no. Vanofunga kuti abortion How haibvumidzwi. come the minority get to decide? Ko nemhaka yeiko vashoma varivo vari kudhisaidha nyaya idzi. And this is where I see some of the sore loser. Ndo pandinoona kumwe kuruza kwatakaita. How can they be deciding? Kuti seiko varivo vari kudhisaidha zvinhu izvi. For me, it's easy. Kwandiri zviri nyore. When the 37% Apo 37% spent the last 30 years yakapedza makore 30 apfuura acting like the personal is political, vachishanda vachiita kuti zviri personal zviri and the political. 61% Apo 61% said #girlboss, vakati #girlboss, tied their feminism to Beyoncé, vakati feminism kuna Beyoncé, said the battles we've already fought are secure, vakati hondo dzatakatorwa takadziwina kare. we'll take back all the beauty standards that second wave feminism fought against, vachibvisa mabeauty standards ese ayo vakarwirwa nesecond wave feminism. and all that is left to fight for Zvinenge zvangosara chete kurwira is some more representation in Hollywood. imwe representation yakawanda muHollywood. When the 37% acts like the personal is political, Apo 37% ichiacta kuti zviri personal zviri political, and the 61 doesn't, ve61% vasingaacti saizvozvo, the 37 ends up deciding. 37% ndo inopedzera yakudecide. So maybe in July of 2022, Saka pamwe July 2022, I don't feel like blaming the 37%. handinzi kunge ndinopomera mhosva kune 37%. I blame whoever wrote in 2014 Ndinoblema uyo akanyora muna 2014 in a true stream of information. Stream information yazvokwadi. Not Fox, Time. Kwete Fox, Time magazine redu riya. That it was the best year for women since the pyramids were built. Ndivo vakanyora kuti ai rari gore rakanakisa chaizvo kumadzimai kubva zvakavakwa mapyramids. It's frankly too late. Zvanonoka The zvatokara. 37 have it. 37 vakatorihwina kare. The Conservatives have it. Maconservative vakatohwina kare. It's gone now.
zvakaenda izvino hatichisina. But what I'm trying to demonstrate through Vespers Asi zvandiri kuzama kutaridza kuburikidza nevespers is, why is this a history of failure? kuti seiko iyi iri nhoroondo yekutadza, Not for us, kwete kwatiri, not for this movement, kwete kumovement ino, but it's a history of failure asi inhoroondo yekutadza to this dispensation's abolitionists. kune maabolitionists vedispensation rino. In Millerite history, Kumillerite history, if the abolitionists had have written in 1844, kana maabolitionists vasina kunyora muna 1844, best year for an African American since the pyramids, kuti hairi ndo gore rakanakisa kuvanhu vatema kubva zvavakwa mapyramids, Christ would have returned in 1863. Jesu aifanira kunge akadzoka muna 1863. I blame the people Ndinopomera mhosva kune vanhu who for the world avo were meant kunyika to be today's abolitionists. vaifanira kunge varivo maabolitionists vazuva ranhasi. It takes a lot to emancipate women Zvinotora zvizhinji kuti tisunungure madzimai when sexism is this far embedded into culture. apo sexism yakadzika midzi zvakanyanya zvakadai muculture. If 61% of America 61% yeamerica believed in segregation, yaitenda musegregation, we wouldn't say, well, the majority decides. taisazoti ruzhinji ndo runodecide. We'd fight them. Taitovarwisazve. So this argument about majorities and minorities is hypocritical. Saka maarguments emamajority nemaminority aya ane hypocrisy mukati. If a side wants their voice heard, Kana divi richida kuti izwi ravo rinzwikwe, they need to see what is taking place. vanofanira kutanga vaona kuti chii chiri kunyatsoitika. The gendered war. Hondo iyo yegender. As they dismissed Gamergate in 2014, Apo vakadismissa Gamergate muna 2014, failed to act politically, vakatadza kuacta zviri political, were taken by surprise when Hillary Clinton lost. vakashamisika apo Hillary Clinton akaruza, Constantly taken by surprise with Donald Trump. vakaramba vachishamiswa naDonald Trump, Taken by surprise on January 6. vakashamiswa naJanuary 6, Taken by surprise now. vakashamiswa zvakare izvezvi. On gender, they're caught off guard Panyau dzegender vanowanikwa vasina kugadzirira, because it's been years of failure. nekuti ava makore vanhu vachingofoira. Today's abolitionists fail. Maabolitionists vanhasi vanotadza. Sunday law succeeds. Sunday law inobudirira. It's not because those opposing women's rights today Haisi nyaya yekuti ava vari kupikisa ma-women's rights nhasi are so much stronger in and of themselves vari pachavo kuti vakasimba zvakanyanya than the South in Millerite history. kupfuura veSouth kuMillerite history. It's because there has been so little opposition. Nyaya yekuti kwakanga kuine kupikisa kushoma shoma. Ellen White tells us, Ellen White anotiudza, to understand the image to the beast, kunzwisisa image yebeast, we must study the characteristics of the beast itself. tinofana kutanga tadzidza nekuongorora ma-characteristics ebeast pachezvaro. Study the characteristics of the papacy. Ngatidzidzei ma-characteristics epapacy. The UN Commissioner for Human Rights
Commissioner veku-United Nations vema-human rights met with Pope Francis, vakasangana naPope Francis. and he said, "We had a great meeting. Vakataura vachiti tine meeting yakanaka chaizvo. We agreed on everything Takatenderana pazvinhu zvose except two things: kusara kwezvinhu zviviri: women's reproductive rights reproductive rights emadzimai and LGBT rights." uye marights ema-LGBT. Study the characteristics of the papacy. Dzidzai macharacteristics epapacy. Look at where Adventism stands today. Tarisai kuti Adventism yakamira papi nhasi. Can they see the United States speaking as a dragon? Vanoona here America ichitaura sedragon? Can they see the image to the beast? Vanoona here image yechikara? You'll find that same image in China, Unoona image yakafanana kunyika yeChina, in Pakistan, kuPakistan, where women are giving themselves abortions, uko madzimai vari kuzvipa ma-abortion. not because they're Islamic, Kwete nekuti ndeveIslam, because they are scared what their husband will do to them, asi nekuti vanotya izvo zvavanoitwa nevarume vavo if they give birth to another girl. kana vakazvara umwe mwanasikana zvakare. That's not based in Islam, it's based in culture. Hazvina kudzika mudzi kuIslam, zvakadzika mudzi kuculture. That in Pakistan is an image to the beast. KuPakistan i-image yebeast. So as a movement, Se-movement, we stand with women having reproductive rights. tinomira nemadzimai kuti vave nema-reproductive human rights. As a foundational tenet of radical feminism, Se-tenant ye-radical feminism iri radical, without which emancipation is impossible. apo emancipation isiri possible. Kana zvisipo. We are not yet at the Sunday law, Hatisati tasvika paSunday law, but I think we all know it's intensifying. asi ndofunga kuti tese toziva kuti yakuwedzera kuita We intensify. need to be able to see it intensifying. Tofana kuiona ichiwedzera kuoma zvakadaro. We also need to see where Time magazine gets it fundamentally wrong. Tofana kuonawo zvakare kuti Time magazine inorasika papi chaizvo chaizvo. That is what we are breaking down in the classes. Ndizvo zvatiri kutsemura mumaclasses edu. A last comment from the Supreme Court dissent. Comment yekupedzisira kubva kudissent yakaitwa neveSupreme Court. What Roe and Casey recognized, Izvo zvakazozivikanwa naRoe neCasey, which today's majority does not, izvo zvisinganzwisiswi nemajority is that a yanhasi, woman's freedom and equality are likewise involved. ndezvekuti freedom neequality yemudzimai zviri zviviri zviri involved. The majority would allow states to ban abortion from conception onward because it does not think forced childbirth at all implicates a woman's right to equality and freedom. Majority inototendedza mastates kuti varambidze abortion nekuti havafungi kuti kumanikidzirwa kuzvara zvine chekuita Today's nemudzimai court, right that yake is, neequality yake does not think nefreedom. there is anything of constitutional significance attached to a woman's control of her body and the path of her life. Court yanhasi haifungi kuti pane chinhu chine chekuita neconstitutional significance yakabatana neright yemudzimai kucontrola body yake In nekufamba some kuchaita sense, upenyu that hwake. is the difference in a nutshell between our precedents and the majority opinion. Nedzimwe pfungwa ndo kusiyana kwatakaita muchidimbu nevakashanda I don't kare want us to get hung up on this nemajority case opinion. alone. Handidi kuti tingoramba takabatira pacase iyi yega. As if someone can say, I support a woman's right,
sekunge munhu anogona kuti ndinosapota right yemadzimai, I must have passed. ndinofanira kunge ndakapasa inini. So many of us are in that left-wing stream. Vazhinji vedu vari muleft wing stream iroro. That didn't see it coming. Isina kuzviona zvichiuya. Because how lightly they took gender equality. Nekuti vakapfavisa muono wavaita nyaya How they dzegender failed to equality. be abolitionists. Vakatadza kuve ma-abolitionists. The vast majority of the movement that I have had visibility of Ruzhinji rwemovement iro ndakanga ndine muono navo is with their failure. vanenge vane kufoira ikoko. Not standing on a platform of radical feminism. Havana kumira paplatform yeradical feminism. Trying to change that with the classes. Kuedza kuzvichinja izvi nemaclasses. I've given history of our message. Ndapa nhoroondo yemeseji yedu. Some points that are directly, intimately connected to this discussion. Mama points akabatana zviri direct nediscussion iyi. Some history of contraception. Nhoroondo imwe yecontraception. How controversial it was. Kuti zvazviri controversial zvakadii. The bitter fight for contraception. Kurwisana kwaivapo vanhu vachirwira contraception. A couple of the key women who suffered and fought for it. Mamwe madzimai ari key vakatambura nekurwira contraception. Founders of Planned Parenthood. Vakatanga nePlanned Parenthood. The laws against vice. Mitemo iri against vice. That criminalized contraception, even with married couples. Zvakaita kuti contraception ive iri illegal. Listed 5 Supreme Court cases. Vari mumuchato. Takataura ma-Supreme Court case ayo ari mashanu. These 2 this last week ended. Ayo maviri ari mubracket akapera vhiki rapfuura akapidigwa. 1965. 1965. The fight against these laws to legalize contraception. Vairwisanisa nema-Comstock laws vachida kuti contraception ive legal. Abortion. Inotevera ndeye Sodomy and abortion. gay marriage. Imwe yacho ndeye gay marriage. I've talked about our movement's position. Tataura neposition yemovement yedu. Which, as I said, this is not an expansive discussion on it. It's just a statement. Sezvandataura haisiriyo discussion zvachose pane zvazviri. Ingori kutaurirana. I've discussed the right-wing actors. Ndataura vatambi ve-right wing. Tied it back to the Vespers on culture. Tazvibatanidza neVespers yatayakataura nezveculture. Tried to help us see this is not an old white men problem. Tichida kuti tione kuti haisi dambudziko revarume vakachembera vechichena. Tied it to the last 2 New York Times articles. Tazvibatanidza nema-New York articles maviri atakapedzisira kuverenga. Which I'm expecting everyone has read more than once. Aya ndiri kutarisira kuti vanhu vakaverenga kwete kamwe chete chete. And then my fundamental point to close. Point yangu yakadzika yekuti ndivhare is that this is the fault of the 61%. Ndeyekuti iri dambudziko re-61%. Not the 37. Kwete 37%. If you kneel with me, we'll close to pray. Mukapfugama neni tinovhara nemunamato. Dear Lord, Mwari wedu, we can see the fulfillment of prophecy. Tinoona kuzadzikiswa kwechiprofita. Something expected for over 30 years. Zvinhu zvatakatarisira kwemakore apfuura 30. We see it. Tinozviona. We see it in this latest ruling. Tinozviona muruling iyi yapedzisira kuitwa. But in other examples all around us. Asi mune mamwe maexamples akatitenderedza. I pray that the apathy will go from this movement.
Ndokumbirawo tinamata kuti apathy ibve kubva kumovement ino. May individuals see their responsibility Dei vanhu umwe neumwe aiona to stand with responsibility your yake kingdom, kumira neumambo hwenyu, to vote through the way they live, kuvhota kuburikidza nemuraramiro wavanoita, the way they think. mufungire wavanoita. May we see that the world needs us Dei taiona kuti nyika inototinida because their pastors aren't preaching. nekuti mapasta avo havasi kuparidza. And help us to make a dent. Tibetserewo kuti tiitewo chitsiko. Show us how and where Tiratidze kuti sei uye papi we can draw people to your kingdom. kuti tikwezve vanhu kuumambo hwenyu. I pray you are with those who are working, Ndonamata kuti mune avo vari kushanda, especially the women, nyanye madzimai, exhausted in body and mind, vaneta mupfungwa nepamwoyo, angry and frustrated vakatsamwa uye vaneta by the internal as well as the external, nezviri mukati uye nezviri kunze, still laboring with your people vachiri kushanda nevanhu venyu, to get them to stop fighting it, kuti vasaramba vachichirwisanisa chinhu ichi, to stop finding it funny. kuti vasaramba vachiwana Give zvichisekesa. each one of them courage. Ipai umwe neumwe courage. Help them to see that their efforts are not worthless, Vabetserei kuona kuti maefforts avo haasi there is asina fruit. mature, kuti vaone kuti Even a kune little. fruit kunyange zviri zvishoma. Draw us closer together, Tibetserei tiswedere pedyo nepedyo, but on a platform of truth. asi tiri paplatform yezvokwadi. I pray this in Jesus' name. Ndonamata izvi muzita raJesu. Amen. Amen.